Baba Kalito, Baba Njoli, wani munhu akangwara kumberengwa kuti ta hapana zvaunotiita. Okay, inini ndichiuya kudai so ndoda kumbotaura pamusoro pemunhu anonzi Gambakwe. Please mudara Gambakwe, I know kuti lot of people they are following you, vanokuteera vakasubscribe, vanolike, vanokomenda pamusoro pemavidhio nemawords maspeech aunenge uchitaura. But Gambakwe unomuziva mudhara anonzi Hopuel Ching'ono. Uyo Hopuel Ching'ono anotaura zvinhu zvinenge zviri kumaground zvaanotoziva, zvanonzwisisa. Gambakwe anyanya kuumana vakomana. Gambakwe ahumana. Unoziva kuti anotaura nyaya, achitaura zvinyaya maybe anodziinvestigator kana kuti anodzigugula kana kuti anodziwana papi agotaura ndo zvichaita, mirai muone zvichaitika. Tigototeverera, tichitevera nyaya dzake, tichitevera mafootstep ake, tichiti maybe tichaona nyaya dzaakataura dzichiitika. Gambakwe. Murume anonyepa uyo komana. Serious. Unoziva tine dzimwe nyaya dzatinenge takatarira, even zvakafanana even nyaya nemaprofita emuZimbabwe anotaura achiti Zimbabwe ichaita sei, kuchava nekupandukirana kuchinga. Chega chavanenge vachitaura tinenge takamirira tichitarira kuti zvichaenda nekupi. Saka kana zvitaurwa naGambakwe so tinotoziva kuti asi muprofita, ari kutaura zvinhu zvaanoziva zvinofanira kuti zviitike, zvinoziva nyaya dzaatoverifya akadziclear, akatodzinzwisisa kunzwisisa kuti nyaya idzi ndo zvinofanira kuti zviitike. But at the end of the day tinotoona kuti isusu tiri kutoshandiswa naGambakwe, tichimufollowa, tichivhiwa mavidhio ake, tichilaika, tichikomenta. Ari kutowana bhegi, ari kutorwa bhegi baba, asi achitishandisa kunyepa. Munhu anonzi Gambakwe anonyepa zvingaiti, iye munhu anonyepa. Yes, sometimes maybe anenge ane zvimwe zvanenge achitaura zvinoita kuti maybe zvazvinozoitika kumberi, asi most of stories dzanotaura Gambakwe inhema. Ndezvipi zvamungagona kutiudza kuti izvi zvakabudira, izvi zvakaitika, izvi zvakazoitika, izvo zvakandikati uyai mucomment section mundiudze kuti Gambakwe apakataura chokwadi, apakataura. Gambakwe anonyepa man. Uyu murume uyu anyepera nyika yese, anyepera vanhu vese. And the problem yandinoona iri kuitika futi kwaari ndeyekuti zvinhu zvanenge achitaura zvinhu zvokunzwa, zvanotofeedwa, information anofeedwa from one to another. Like inotouya maybe kwaari ari wechi5 painformation iyo yanenge achipiwa uku, of which yatobva kuvanhu 5 yotozosvika kwaari, ende ichisvika kwaari kwacho haichina chokwadi mairi, yamixwa nenhema, zvokonzera kuti nyangwe information yake kana achitaura ichiuya kuvanhu haisina power, haisina kadhati. Gambakwe hai, please Gambakwe ambotrai kuwana kutsvaga information inenge iri nani pamastories aunotaura, panyaya dzaunotaura nezvinhu zvaunotaura. Toda wamboitawo zvinhu zvinobatika kuti apa ndini ndakakuudzai paya, izvi ndo zvazoitika. Asi kuti ungouya nenyaya dzisingazosviki pakupedzisira, dzisina zvinozoitika, dzinongori mastories okuti tingoya kumba tichingolaika chete mavidhio ako, tichivhiwa mavidhio ako, chitorawa bhegi. Rega kutora bhegi nesu zvakadaro shamwana, tora bhegi nesu nechokwadi. Kauda tora bhegi nesu taura chokwadi, uchaona bhegi richipinda, tatora nenhema. Tomboisa nhema pasaidi Gambakwe, chaona bhegi richiita, because ndo zvatinoita, kuti ndo zvaunoona tichizoningirikira tisingazokuteererei varume.